ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu, ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, togopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Ndine Mugwena, ndiri muzukuru wamazofa zvakaitika sekuru wangu wafira mvura. Sekuru wangu wafira mvura vakazoburiswa nezuro. Maburira vakaita ndandiripo, vakatoita zvokukudzwa neneti, vakabuda pasha kusvika ndavaona. Apa ndakavamira kuti ndivachengete vachirikumochari. Bishop ari kutaurwa anonzi Blessed Mazofa, ndiye akanga ari bishop, asi baba vake ndo vakanga vari bishop. Saka uyo mwana akazenge akagadziwa paubishop, akazvarwa 1981. Nganyime mpururu mushauna harangero tokumbira kakune mina emdzimire mabereka ana amutina mpururu kana amukanyayo. Kazwai muri yeZimbabwe, kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Nhasi uno tiri munzvimbo yeKadoma. Iyi nzvimbo yatiri tingati iri pasi pamupamombe, pasi pamambo Ngezi. Tauya chatifambisa chitiko chimwe chinosuwisa, chitiko chabishop vakanyura mumvura. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ngiyalibingelela muli yeZimbabwe, siyahlangana njalo namhlanje kungelinye ilanga lapho sihlangana khona endaweni eKadoma. Sihlangana lesenzakalo esibuhlungu esidanisayo kakhulu esibuhlungu lapho ubishop owebandla kuthiwa ubebhabhathiza abafundi, kwabe kusenzakala ukubana ugalulile emanzini lawo. Kubuhlungu kakhulu. Elami igama nginguThadiwa Khuthama, uThadiwa wena uMandlovu ospecial. Chiriku netsa paMandlovu ndechekuti hatisi kuziva kuti chii chakaitika kuna bishop. Vakanyura nekuda kwemvura here kana kuti nekuda kwechivanhu? Hongu vanhu vanogona kutaura kuti dhamu iri rakagadzirwa makore mashoma adarika. Asi chatinoziva ndechekuti pese pane mvura patogadzirwa pekugara pevakomana nevasikana vemumvura, vana baba nana mai vemumvura. Pakange patogadzirwa dhamu vagadzirwa pekugara. Hazvina basa nekuti nderarini kana ipo pano pachivanzi tikati takuvaka dhamu. Izvozvo zvinotongoitika. Ayi kubuhlungu kakhulu. Into esidanisa ukuthi ukuthiwa besenza into enhle ebebhabhathiza. Ikho kudanisa ukuthi kuhlangana njani, kunxibana njani khonapho asazi. Uthiwa khona lapho kulamanzi khona sokuyindawo yokuhlala eyabantu basemanzini. So ukuthi idamu leli lakhiwa okweminyaka emithathu engemuva, kumbe liyakhiwe izolo, kumbe liyakhiwe nini, khona kuba khona kwamanzi endaweni, sokulokuzila okuthile okuba khona kuleyo ndawo. Kana mgogo wagadzirwa motokari.
chokwadi Dzinge chocho dzichifamba. chokwadi chocho chokwadi regedzai tiregedze kupedza nguva tikupei kavemhuri tikupei vavakidzani vesvondo vacho vanoziva kuti chii chakaitika tivape mukana wokuti vange vachitaura nesu senguva dzese mhuri yezimbabwe tinokukurudzirai kusubscribe kudrumas media. Drewmas Media, taking you to another level. Inini ndinoitwa maimarecha kana kuti ruvimbo Maziwofa. Ndiri hanzvadzi yaBlessed Maziwofa. Pachitiko chakaitika musi weFriday, chitiko chinotirwadzei, chikonzero Blessed haana panga pachimurwadza. Wakati uri musi weFriday mangwanani tanga tiri pakereke tiri pamusangano. Saka pane vanhu vaida kujorodhiwa. Saka tabva kumasowe takabva taenda kuJorodhani. Ivo vega bishop havasi vanojorodha vanhu. Muchechi medu munotori nemabhabhatidzi. Asi musi iwowo asati zvakamboitika. Vakatoti inini ndiri kutoenda. Handisi kukwira bhazi asi ndichafamba netsoka nevana vese vanoda kubhabhatidzwa. Chikonzero vana havakati wandei. Zvadaro takabva taenda, hakuna akakwira, tese takafamba. Bishop vakazobva vatevera nevamwe vakuru vavo vari mumasure. Tikabva tasvika paJorodhani. PaJorodhani tikabva tasvika semazuva ese tikabva tanyengetera ndibva kwapinda mabhabhatidzi akatanga kubhabhatidza vanhu. Sekuti vanhu vanga vakati wandei zvakare zvandambotaura. Bishop vakabva vati regai ndipinde ndibetsere vanhu nekuti toda kunobata sevhisi yamasikati. Ndibva vanhu vabhabhatidzwa, pakabhabhatidzwa vanhu vaisvika 20. Vapedza kubhabhatidzwa vanhu vasvika 20. Vanhu vese vakabva vatopera. Panga pane vamwe vaitwa zvikamu zvavanga vanazvo zvemunamato yavanga vaita kuitirwa ndobva vatoitirwa futi vakapera. Zvadaro bishop ndobva vatota munamato wekuvhara mudhamu umomo ndobva vatovhara ndobva vapedza vamwe vakutonopfeka ini ndaitogesawo madhaka kuratidza kuti basa ratopera. Bishop vakabva vachiedzera vari mumvura ndobva vati vachibata mvura kudai vakati pane zvandiri kunzwa zvichiratidza kuti vanga vava pamweya. Ndobva vabvunzawo umwe watanga tinaye mudzimai anoita zvakare nezvemweya. Vakati uri kunzwawo here zvandiri kunzwa? Ndobva mudzimai uya ati ndiri kuzvinzwa kuti ndiri kunzwa kuti dai ndanga ndadi ndambozvinyika mumvura. Zvikanzi neniwo ndo zvandiri kutonzwawo. Ndobva uya ati apa njeni handakuya nembe dzekuchinja. Ndobva ivo vati neniwo handakuya nembe dzekuchinja. Uya tinobva tinofamba tichioma. Saka vakabva vasvika zveshuwa ndobva vaya vadi vanyikwa vakabva vapera. Ivo vakutonozvinyikawo kudai. Pakazoitika chimwe chitiko chekuti hatina kunzwisisa kuti chii chakaitika ipapo nekuti sevanhu vekuti tanga takutoti zvapera. Ininiwo pandakazosimudza musoro kudai ndakazongoona bishop vasira musoro kudai so. Vaya vanga varimo vakutobuda kudai. Ivo vari nechekumasure vasira musoro. Saka vanhu vese pakatanga kuti kuchii chiri kuita nekuti vanhu vakakahadzika nekunge kakuvhunduka. Saka time yakazoda kuti vamwe vapinde vatevere vavabate vakabva vatonyora zvachese. Havana kudzoka futi kana kusimudza ruoko kana kuita zvinoratidzwa nevamwe kuti kana munhu achinzi ari kukundikana nemvura anoonekwa nekubuda mabhabhosi. Havana futi kubuda padenga. Saka chitiko ichochi vanhu vakabva vapinda panguva iyoyo pakapinda 2 vachida kuti vanosvika pacho patakaona kuti ndopavakanyura vakatosvika vakadaiwo neruoko vakabva vashaya munhu ndobva vadzoka. Saka vadzoka vamwevo vaivepo vakaita vechikuru vakabva vati inogona iri njuzu, ngatimbomirai tichange taona tikati gari kana vakurirwa nemvura tinovaona vachienda pamusoro pemvura. Ndofunga takagara pakaita nguva vanhu varipo vamwe vakati imbai vamwe vakati imbai. Vanhu vakatanga kuimba vamwe vakatanga kunyengetera vamwe vachiimba vamwe vachinyengetera. Hapana saini yatakaona. Ndobva tagara tapererwa. Mai vangu vanga vasipo. Ndobva tati ngatifonei. Vanga varipo vakati musacheme please. Zveshuwawo vanhu vaive padziva vakazvibata. Hakuna akachema kusanganisira nawo neni. Zvadaro takabva tavafonera. Inini ndine mwana mudiki. Ndobva tati mama uyai nemwana abhabhatidzwe. Taitira kuti vasazive nevamwe vanhu vanga vasara kuchechi kusanganisira mudzimai wavo nevana vavo vasazive kuti chii chaitika. Ndobva mama vauya zveshuwa vachibva vanogamuchidzwa kurodhi. Vanhu vava vatozara vemunzvimbo umomo apa vanhu vava vatowanda. Vamwe vanga vatofona vona. Pane vamwe vairedzawo vakabva vatofonawo kuno kuvillage kuti ndozvaitika. Saka vanhu vanga vatoti wandei. Saka koko vachibva vasvika ndobva vaudziwa zvikanzi regai timboona. Takagara kusvika kunoviravira kudaidzi kuma around 3. Pasvikawo umwewo ikoko
akati inini ndinozvigona zvekupinda mumvura, saka ndichapinda kana muchinditendera kuti ndipinde. Ndiri kusacrifice nekuti ndarwadziwa nekuti uyu munhu waMwari. Saka kana ari padhuze ndinouya naye nekuti ndikazhinji ndinopinda ndichitoburitsa vanhu. Ndobva tati aiwa tiri kukupai tendero nokuti yatiri kutsvaka kubetserana. Iye asati apinda pane umwewo akabva asvika, vanhu vari kuchechi, akati inini ndiri muprofita asi ndadzidziswa kuti mukuru wenyu awira mumvura. Kana zvichibvira nditendere ndiende. Tichiri kutaura neuyu takabva tangosvika tichiona uya akabva angosvika achibva topinda futi mumvura umu. Akabva buda chopu haana kuri kwakamboenda, akabva tongoti NJUZU ndatotorerwa foni yangu, achingotaura zvaitaura. Bva aenda kuvanhu akati auya kunyanya kutaurisa nokuti vaivepo akabva vamwe vatanga kutomutuka vachiti hai unambopinda mumvura chichi. Isu hatakonzeresa neye nekuti sitine wedu watachitaura naye. Uya akabva apinda zveshuwa. Akapinda akati akaenda kumabuda zuva akadzoka akaenda kumavirira akaenda kusaidi akamboti ari pakati akabva abuda akagara akazokrosa futi zvakare ndobva abuda ndobva ati kwatiri isusu munhu wenyu ari kure. Dai ndanga ndine taita vanhu 2 vanogona kunopinda pasi nekuti ndinoda kuti pandinonopinda kuita chinguva handisi kukwanisa nekuti ndikubva ndazobitirikwa, asi zvikundiratidza kuti munhu ari kure ndokutaura kwaakaita. Ndobva tati it's okay. Saka mukuuyawo kunenge kuchita vamwe kwabva kwati uyewo vamwe maprofita eamwe makereke atingatauri nemazita. Ndobva vasvikawo vakabva vati regai timbopinda mumatare nekuti vanoshandisa chibhoyi nevanoita zvechikarangawo nechechi. Ndobva vagarawo padziva iroro, ndobva vairevera vakatobvunza mutupo tikati moendizvo. Ndobva vati moendizvo vatogwa nenjuzu. Saka zvakutoda kuti dai mamatsvaka munhu anokwanisa kuita zvemumvura. Isusu chitiko chekuti tasati tambochiona kana kudzinga kwedu isu tiri vana vadiki gogo vakati handizvisiviwo, saka kwaingova kungobetserana. Saka zvadaro mukutaura kune vamwe vanachiti ninge anogona. Saka vanhu vakabva vatanga kutouya, ndobva kwauyawo vamwe vachingotaura mastatement iwayo. Vamwe vakati aiwa mumira kusvika kumazuva rovira munozoona kuti kana asina kutorwa nenjuzu anenge ari pamusoro pemvura. Kusvikawo zuva rakanovira zveshuwa hakuna chatakaona, asi panongona chimwe chitiko chatakazoona kumaraundi 6-7 kwakati zii nekuti vaitaura vachona vaiti dai vanhu vese vanga vabva nekuti kana iri njuzu haidi vanhu, asi takatadza kudzinga vanhu nekuti vanhu vairamba kubva. Saka zvadaro chitiko ichocho ndofunga pane mumwe mukomana ndiye akatishedza isangana nechekumusoro kuti vaingori vakadzi vashoma. Ndobva ati uyai kuno, takaona light mumvura nekuti light raionekwa nemunhu wese, zvisiri zvokuti pamweya kana kuti pachi. Light iri pavanga vakaisa tsvimbo yavo ndo parakatanga kuonekwa. Raiuya mbichana richiuya mbichana romboti rikati nga roti dzi rikati nga, sekuti isuwo tanga tisina anoziva angauya nekuti angati promisa angati anouya makuseni. Takataka kuziva kuti chii chiri kuitika, asi aingobvunzawo zvakare vemweya neamwe maprofita emuchechi medu aingoti aiwa munhu mupenyu. Light rinongoreva kuti munhu mupenyu. Saka zvadaro takabva tagara. Ndobva kwazouyawo umwewo akati ndozivawo zvemumvura, akabva auya akati azveshuwa munhu akatogwa nenjuzu. Tazoendawo padziva ipapo akabva azoti inini handikwanisi kupinda mudziva. Zvapera zvakadaro. Ndobva tazoti garei. Ndobva kwazouyawo umwe akauya achiti inini handishandisi zvechiprofita, ndinoshandisawo izvi zvemudzimu izvi, asi ndinobva kuMalawi. Ndoda kungokubetserai kuMozambique. Ndoda kungokubetserai. Akabva aenda akati ndoda veukama. Ndobva tora nake nehanzvadzi dzangu ini ipapo handina kuenda. Ndobva vapinda mumatare mavakapinda ndakazongonzwa hangu kuti akataura zveshuwa kuti chi injuzu, asi njuzu iyi ndeyechirume. Ndokutaura kwakaita njuzu iyi ndeyechirume asi ine hasha. Saka vachiri pamatox, asi tofanira kuita zvatinoita, asi ndanga ndichikumbira kuti padziva pabve vanhu ndokuti ndikwanise kuita zvandinoita. Saka tichazoenda mangwana makuseni achibva azouya zveshuwa akanonoka kuita zvinhu zvake. Chikonzero vanhu vairamba, vanhu vakatombobata mapurisa kuti vadzinge vanhu vakaramba. Akatoti vanhu tokumbirawo vanhu kuti munhu abude ari mupenyu. Vanhu vakaramba kubva padziva. Ndobva ega atoti dai 3 yanga yachaenda buritsa munhu ari mupenyu. Manje vanhu vari kuramba kubva padziva. Inini chandinoziva ndechekuti kana munhu akatorwa nenjuzu padziva panofanira kusara pakanyarara, asi hapana kunyarara sekuti isusu mamusiri munharaunda medu venharaunda ndovaiti isu hamungatidzingi munharaunda medu. Saka takabva tangosiwawo zvakadaro. Ndobva atadzoka zvakare, ndobva tarara. Ndobva tazoenda makuseni kwaaiti togona kuenda kuma-6 pamwe vanhu vane vasati vofamba. Tichisvikawo kuma-6 vanhu vanga vatozara. Akataura futi chikonzero chokati panotori nevamwe vararawo
padziva ipapo. Saka ina ndazvo ndichakwanisa. Ndipo takaona kuti mazuva ari kuwanda nekuti ranga ratove dhee rechi3. Ndobva pazoitawo vamwe vemunharaunda vakabva vati muri kunonokera zvinhu izvi. Madii maiti tiite zvekuita zvemaneti. Tikati amanje isusu nzira yamakutiita izi aizotinjodzira. Vakati aiwa isusu tinotozvigona takuzvipira sevanhu vemunharaunda. Saka nyaya takabva taendesa kumapurisa. Mapurisa akati aizvozvo hazvisi mumaoko edu. Saka tine vamwewo hama neshamwari dzedu veukama vanasisi vangu nanani vaivati kana yave iyoyo ngatibirirei titsvake masea divers anobva kuHarare. Saka vemunharaunda vakaramba vachitipa pressure vakati makutotinonokera nekuti ndo matinochera mvura ndo munomwa zviri. Saka vakaramba vongoti pachi pressure. Ndobva uya ati aifamba nesu vakatilead akati it's okay regai vaiti. Inini ndichaita kuti kwaari kure ikoko aine nechepadenga paanogona kutorerwa. Nevamwe vekuchechi kwedu vakaramba vachitamata usiku hwese vachingonyengetera kuti bishop ngavaende padenga pekuti anoda kuvabetsera vakwanise kutogwa. Zvechokwadi vekuchechi vainyengetera. Havana kuzvipa kubva musi wakapenda bishop hapana akadya. Vachinamata nekuti vaiudza kunzi achabuda ari mupenyu. Saka vanhu vese vanga vane chivimbo chekuti bishop anobuda ari mupenyu. Saka ndo pavakabva vazoti around 11 ndo pakabva pasopinda vakomana vemunharaunda vachibva vavaburitsa, asi vakabva vaburitsa vashayika. Saka chitwa ichocho chakanyanya kutirwadza kuti vanhu havana kwanisa kutiteerera. Maybe dai vanga vakatiteererawo pamwe munhu wedu aibuda aigona kurarama. Nekuti kuchera kumaprofita kune umwe tori kuSouth Africa aitotaura zvimwe chete vari kugoko vataive tinavo vanhu vakasiyana siyana vaingotaura zvimwe chete kuti anofanira kubuda ari mupenyu. Saka zvese zvatanga tataudzwa zvokunzi kana kuri kunzi afa achadai hatina kuzviona. Saka azongobuda akatoshayika asina kana madhaka, dumbu risina kana kuzvimba zvokuchero mukamuona izvo zvanongoita semunhu akarara. Saka ndochitiko chacho chakaitika chakatirwadza zvisingaiti. Pamati mimi nguva dzaakanyura makati pane zvakangoitika. Chii chakangoitika nguva dzaakazonyora? Paakanyura akangotaura izvozvo zvokuti pane zvandiri kunzwa chete ndo zvaakataura. Saka inini pandakangoona asara musoro kudai haana kutaura wedhi ari mumvura kana kuti akasimudza ruoko kana kuti takazongoona pave neziraundi chete rekuratidza kuti pane chinhu chadi zviya zvekuti ukakanda kana chinhu chihombe mugwizani panosita pakaita ziraundi nekalaini kairatidza kuti zvekunge nekuti taingoona kalaini kuti ndo zvega zvatakangoona chetakaona. Ko nguva yamakaona kuti munhu uyu anyura vanhu vakazoramba vachiimba here vechechi? Pane vamwe vakati vanhu ngatirambei tichiimba nekuti tanga tisati taziva kuti chii chaitika. Saka vechechi vakangoti ngatingirambei tichiimba nekunamata. Saka mukuimba nekunamata nekunyengetera ndo paizobuda vamwe vachiti atogwa nenjuzu. Vamwewo vachiuyawo vachiti ngatibvunzei tidi ndo pakazotanga vanhu manje kuti zvokuisa process dzekuti anenge atorwa nenjuzu. Ndinonzi Mazofa epimo ndiri muning'ina wemushakabva mukomana uyo anga ari bishop zveshuwa. Anga atendeurawo vanhu vakati wandei chaizvo. Saka vanhu vaanga atendeurawo mutemo wechechi yacho anga achiti vanenge vatendeuka vachibva kune dzimwe chechi idzi angava maroma kana angava mawatchtawara kana kuti chii vanofanira kuti vabhabhatidzwe muzita raBaba neMwanakomana neMweya Mutsvene womunyika kawani wobuda. Saka ndakati nonokei kusvika panzvimbo indakazoti Friday iyoyo semunhu asingapindi zvake chechi ndakazozvinzwa kuma4 ndo kurohwawo nehana sechiitiko chakandivhundutsa kuti mukoma wangu anonzi anyura mumvura kubva kusena asati aonekwa kusvika nguva dzinedzi. Zvakanditorera nguva yekutora mafemu nekuti simba rakanga rakapera. Ndakazokwanisa kuwana simba ndikazosvikawo kuma past 6 padziva pacho ipapo panozipekwa stekuteko. Tichisvika ipapo ndangoti iniwo ndichisvikawo panzvimbo iyoyo tisu vanhu vakaita the first kusangana nechiratidzo ichocho chechiedza chakanga chiri mudhamu. Ndakanga nene vakomanawo vandandinavo vakanga vachinochemawo neni padambudziko iri. Saka tichisvika ipapo takatanga kuona light richibva nechekure rakaita diki richiratidza kuti ilight riri mumvura asi riri kuzama kuda kuti ribude pachena. Saka rakabva nepakati pedhamu iroro richibva rafamba. Isi kufamba kwataita tichida kunoona kuti pacho pari kunzi ndo paenda hama yedu ndepapi. Light iro raita sekunge riri kuda kunotichingamidza. Saka isi tava padhuze panogona kuita mameters ekuti panogona kuita 4 to 5 meters kuti tisvike padhamu.
laiti riya rakabva raita chiedza chakati kurei. Raita chiedza chakati kurei, vataive navo takatanga kubvunzana, vakomana muri kuona here laiti iri? Vamwe vakanyarara, vamwe tikati dzava kumanguva ipapo. Apo dzakanga dzava kuma 6:30 kwati sezvo mazuva ano zuva richiti kurumidza kunyura kwakwaita arimawo zvokuti chiedza chachakuoneka. Tikati asi kwauya masea dive, tikati vanhu mezi tichangosvika, hatibvei padhuze nedhamu tikwidze kumusoro kune vakadzi uko tinzwe kuti sezvo tatisipo, otherwise pane masea dive auya akapinda mumvura kuti atsvake mukomana. Saka takaramba tiri kune vanhu, vakadzi vakanga varipo. Pavakatanga kuonawo laiti iroro vakabva vagara pasi vachibva pay attention, vakatasa kutamba kuya. Isusuwo futi tichibva tangonomira, tipana kamhoresana nemumwe, takasvika tichimirawo tichitanga kutarisa kutamba kuya. Nechemumwe zvakaninetsa kuti zvinhu zviri kuda kuitika apa chii. Saka nechemumwe ndakatanga kunamata mumwoyo ndichizama kutaurira kuti chingava chivanhu, ungava ndiwe here mukoma wangu uri kuda kubuda, kana uri iwe buda, hona watambudza vanhu vasiririka. Asi zvakadaro laiti iroro rakatora maminutes andinogona kuverenga, anogona kusvika kuma 30 minutes. Rasvika panzvimbo yakaitikira chiedza ichocho, pakanga pakadzimikwa tsvimbo ipapo. Rakatora nguva rakati bha, asi rairatidza kuti iro laiti iri riri mumvura, asi riri kuda kubuda mumvura kuti ripe flash. Saka nekufondana kwataita nehama neshamwari, takapedza tafundikwa tukanzi pano pamuri ipapo itii vanhu vese vabve ipapo, nekuti panogona kuita chamupupuri chinogona kutora futi mumwe munhu akapinda futi mupi mumvura imomo. Saka takabva ipapo tikatora distance inogona kukwana 100 meters, tichibva tanotanga kutarira tiri ikoko. Tatarira tiri ikoko rakaramba richinetsa, rakanga roti rikaita serinosera rukati dzi. Parinoti dzi, nguva diki futi woriona rati bha riri mumvura imomo, asi rasingakwanisi kubuda pachena zvokuti ringalaita zvokuti ringalaita. Saka zvinhu zvakatitora kuti netsa, tikati ko munhu ambonzi ambopinda mumvura umu akaita zvaaita, tomubata sei? Zvikanzi anogara pamusoro apo. Takaenda kunomutsvaka, tikaona achinzi haasisipo, aenda kutownship inonzi Venice Mine. Saka paVenice Mine paya tikati vanodzoka nguva, zvikanzi vangoti vanokudzoka, asi kana vadzoka tichakuvazivisa kuti muri kuvada. Tikati alright, nekuti tine chiratidzo chatiri kuona kudhamu uku, saka tachida mubatsiri wemweya sezvo ari munhu ambotanga iye kuita basa. Saka zvakadaro havana kukwanisa kuuya, yaive Friday. Saturday takamukira futi pagwizi paya, hatina chatakaona. Sunday tichibva tamukirazve pagwizi paya, hatina chatakaona. Saka sekutaurwa kwaitwawo nevanga vakamira panapa vaive vanga varipo, takazofambirawo nekuti tatatoona kuti chiitiko chavapa ichi chakutotinetsa. Saka takazofambawo takupindawo muzviprofita, takupindawo mudzin'anga dzikamara, tazopuwa phone number dzana chief Ngezi kuti vatibatsirewo padambudziko iri, nekuti haisati taita vana vadiki pariri through zviratidzo zvatataona izvi. Saka takazobatana mafone number akawanda tichibetserana kuzama kuti tiwane rubatsiro. Saka rubatsiro kwatakazowana ndikogo kuti vakomana vemunharaunda sezvataugwa nasisi vanga vari apa, ndovakazoti aiwa, mudhamu mune vamwe vanhu vakambofiramo, mune vanhu makafira mwana mukambofira mumwe munhukadzi, asi taivabudisa. Saka munotitendera here kuti tiite? Isi tikati tikakutenderai, ko pakafira futi munhu haizoiti here ngozi futi kwatiri? Takanga takutya, asi zvakadaro takangoti aiwa, kana vachiita ngavaite, kana pafirawo munhu tongoziva kuti iye ndiye azvisarudzira, isusu tiri kuchemawo newedu. Vakomana ivavo zveshuwa vakauya nemaneti avo, vakapinda pakadhidhiwa, akanga akadhidha uya, asi vaibatsigwa neuyu atanga ambotaurwa kuti ndiye akambopindamo akambodzoka akapindamo, nekuti munhu uyu akapindamo ndiye akanga achiziva munhu, nekuti muchinda uyu akanga asingachatsvakiwi panyama zvokuti ndogona kudhidha. Ndakungopinda mudhamu, akanga otsvakwa pamweya nemunhu anoziva, edha n'anga kana muprofita. Saka munhu wakabatsirana naye akanga ari muprofita, ndiye akamuudza kuti iwe paunochaira chichaira wakaenda nekukuku, paunoenda nekwakadzika uku moisa neti yenyu ikoko, mobva madi taidhonza. Saka sekudaro vakaita saizvozvo, vachinodaro vachibva vanobuda kunze, vachibva tanga kudhonza neti yavo, vachinodhonza neti yavo, vasara distance yekuti vakubuda kunze, takanzwa kuti munhu wenyu tamuwana. Saka torai masaga ekuti timuise. Zvakatora kuti netsa, tikati vanogomuwana sei?
kana anga ari mumatope adi kuwinda pamusoro pemvura as long anga atotogwa nemosquito net afanira kuti aonekwe kapamusoro pemvura but haana kuonekwa akasvika kumahombekombe kwedhamu iroro asina kubuda panze. Ininiwo chakazondinetsa semupana wacho ndichekuti mukoma wangu achinobudisiwa ari mumosquito net imomo munhu anga achiratidza kuti anga akadaiso maoko zvokuti ndakafunga kuti anenge airwisana nechimwe chunhu ende paakaenda anenge anga akabata chimwe chunhu. Zvichibva ipapo dumbu rake rakanga risina kufuta zvekuti anganzi akamwa mvura. Hapana futi hove yakange yakamuruma muromo zvokuti yanzi yanga ine nzara, makumbo ake anga akachena akaita white. Hapana zvinoratidza kuti pane problem yaakasangana nawo mudhamu imomo. Chero pakauya mapurisa achitarisawo ipapo vakatombomubhedhenura hembe vakamudii vakamutarisa papasina kana kireki. Saka zvinhu zvakazotora kundinetsa kusvikira abudawo ipapo tichibva tamuisawo. Patakamuisa tikamira mapurisa akatipa authority kuti aiwa mutumbi wenyu kamuda kutakura takura zveinawo. Tichibva tamutakura tikaenda nawo kumochari. Saka so ari kumochari totarisa kuti nhasi kuda angangosvikawo mangwana tomuzorodza pati zvakaoma. Ndandoda kunzwa kuti dziva iri mazire enyu rine ruma yekuyera here inombozinoyera here kana kuti isu magariro atakaita muno kuyera kwaro tatisati takuziva nekuti hapana chiratidzo chatakange tambosangana nacho kana dambudziko ratakanga tasangana naro. Asi mushure medambudziko iri ratakasangana naro ndo patakazwa kuchinzi hasi wekutanga mune vamwe vakatombofiramo mudhambu imomo asi vaibudisiwa. Saka taiziva kuti kufiramo kwekuti munhu ari kuredza here kana kuti munhu ari kuda kudzidzira kuchaira here kudhidha kana kuti ipapo hatasingazvizivi. Ko iye mushakabvu haana here hope dzaakambotaura chiitiko chisati chaitika? Mushakabvu ndinoda kuti vambotanga kutaura vaya vagodzokazve zvakare. Mushakabvu uya anonzi vari pamusangano wavo wePentecostal anonzi iye ane mavhesi akataura achipa vana vesangano vanova ndivo vama muchitora vakasigwa nhaka yaiti kwai nhaka yandiri kusiyirai mumwe nemumwe achipiwa mavhesi ake ine handisipo vachapupura. Zvabva ipapo ari ikoko ari muchechi imomo kwaya nenziyo dzaaimba achiti kumagumo toenda bishopu voenda kumagumo. Achibva ipapo akati marecha wosara nesangano uyu wosara nesangano. Asi vana vesangano havana kuhwisa kuti nziyo dziri kuimbwa nemukuru uyu iye arida kuindepa, arida kuenda kuchina here, arida kuenda kuSouth Africa here, arida kuenda. Havana kuziva kuti akanga pamwe akuda kutoonekana navo achiita firo dzakadai. Ndo zvimwe zvinotinetsa kuti paakaudza vanhu ava iye asati aenda kunojorodha vanhu chii chimwe chakanga chamboitika sekubvunza kwamaita kuti agozotaura zvinhu zvakadai. Kuti bishopi zvinoratidza kuti ivo zvavo mumweya vaizvinzwira kuti pane zvakuda kuitika. Chikonzero Friday yacho mangwanani sowere makuseni kwakaimbwa samazuva ose ndobva vanhu vese vapfugama vakaimba nziyo yavo yekutanga yekuti toenda kumagumo. Havakaimba zvisingaiti vakatoti bishopi vaenda kumagumo, bishopi vaenda kumagumo. Vachipedza ndobva vazotimba futi nziyo yekuti chera nguva yakwana vachitotaura seizvozvi kuti marecha murume wangu ndiye pasta wotofamba nesangano. Vakati valamini mupristi motofamba nesangano zvinoda kushinga moyo kutungamira zvinoda kushinga moyo ndonziyo yacho songo yavakaimba yakaimbwa zvisingaiti ndobva tanamata. Tichipedza vakabva vazoti tikuenda kunojorodha vanhu. Asi tichienda kunojorodha vanhu vakabva vasadza vakati ndikuda kuti gogo musare pano nevamwe vainzi mama maigonye musare pano. Chandiri kuti musare pano ndiri kuona apa vanga vakutaura zvechiprofita. Vakati ndiri kuona paita mafoni pane vanhu vari kubayabaya mafoni saka pane zvichaitika. Asi iwewe muromo vakabva vataura shoko rekuti iwewe inzwa nenzeve zvipfure nenzeve zvisaende pamoyo. Asi utaure munhu wese anenge ari pano zvaanenge abvunzwa uti handizivi. Saka isusu takafunga kuti maybe pachauya vanhu kana kuti vachida kuhwa zvimwe zvakasiyana siyana tikabva tangoti aisuregei tiende kubva taenda. Saka ndo mashoko avakasara vachitaura iwani. Nyaya inova yatakaunganira panapa inyaya inosuruvadza zvikuru. Isusu sevaridzi venzvimbo tiri madzimambo muno vane hama yatisiya iyi vakafona kuna mambo vachitaura chiitiko chamanzwa chaitika ichi chinosuruvadza. Suwo mataurwa zvakaitwawo zvishuwa kunzi munhu wanga vari kuita zvamwari ipapo
zvikanzi zvakare pane zvanzi iye pane zvaanzwa munyama dzake kana kuti pamweya zvinova zvainzana mashoko ataura kuti ndakunzwa kunge pane zvinoda kuitika pandiri. Mashoko ayo achisvika takabatikana zvikuru tikafunga kuti zvichida panogona kunge pane chikaranga chakafanana nenjuzu zvanga wachataura izvi zvingangodaro zvaitika, asi isuwo pachedu hatina nhoroondo zvikuru yenzvimbo iyoyo kana yedhamu iyo kuti ringadaro riri ringayera kusvika pakunge ringadaro nenjuzu. Tanga tisati taane neroondo yakadaro, asi pamwe zvichida zvimwe zviyera zvinogona kungoitika tikanonoka kuzvibata. Saka taitongofunga kuti pamwe dai kwanga kuri kwokunzi havana kuita mhangatiko dzavakaita idzi nevakomana vemunharaunda kuti mushakabvu wamuwane. Izvezvi tatova ranga yatova boko shindi kumhanya kuti tione kuti tingaite chikaranga here chenzvimbo ino, kuti tione kuti kana iri njuzu tikange tiita chikaranga chedu senguva dzese munhu anokwanisa kuti awanike. Asi maziviro edu panhau yenjuzu zvine paviri. Kana njuzu ikanzi ine hasha pakange pane zvakanganisika pachivanhu chinofanira kuitwa nevanhu vanenge varipo panguva inenge yatorwa munhu munogona kumuwana afa, kana kuti pakava nemunhu anoziva tsika dzingadaro dzinodiwa nekukurumidza pavanhu vanenge vari panzvimbo iyoyo, munhu anogona kubuda zvake ari mupenyu. Saka ndinovimba nekuda kwechiitiko ichochichi tichatoita kuti tsvage tione kuti nzvimbo iyi ingave iri nzvimbo iri kubata muhera here wenzvimbo, kana kuti zvichida chingangovawo chiitiko hacho changoitika zvisinei nehuyera hwenzvimbo idzodzo. Ndicho chirongwa chatakupai mhuri yeZimbabwe. Ndofunga manzwa zvataurwa nevakasiyana-siyana. Imimiwo tongai tinzwe chii chakaitika kuna Bishop. Sithemba lizwile mhuri yeZimbabwe okwenzakaleyo kuleyi ndawo. Sokukini siyacela lisincedise lina ukuthi lina lithatha njani indaba leyi, lithi kuyini kahle kahle okwayenzakala kuBishop lo. uBishop uthiwe behambe siyabhabhathiza abantu. Ndofunga atina mwedzi miri tanga tiri munzvimbo yemhondoro zvakare pane munhu akanyura achibhabhatidzwa, asi zvasiyana manje nekuda kwekuti iwo wega ndo wakati ndine zvandiri kunzwa ndiri kutomboda kuti ndipinde MUMVURA. Apa zviroshamisa ndezvekuti hanzi vanga vapedza kutobhabhatidza abantu bese bebhabhatiziwe, abantu sebeqalisa ukugqoka begqoka izicathulo zabo belungiselela ukuhamba laye kuthiwa besephuma uBishop emanzini engakaphumi wabephenduka njalo wathi hayi kukhona engikuzwa endaweni, asikwazi kumbe kube kukhona deso kumbiza ukuthi isikhathi sakho sesikwanile kumbe njani, asisakwazi ukuthi bekuhamba njani. Asi iwo vairatidza kuti kuvanhu vanga vatotaura kuti nguva yangu yakwana. Saka nedzimwe nzira tingati vanga vachidaidzwa kuti kudaidzwa kwacho kwakunetsa kakuno kuti munhu wesvondo angadaidzwe pachivanhu here. Ya ipapo pane dambudziko kulohlupo ngoba sakwazi ukuthi sibe kwazi ukuthi okwesipostori lokwamanjuzu kuyahlangana yini, njengoba futhi bathi bona bathi sebemkhiphe emanzini uphume ebambe izandla. Abantu besintwini abanye bathi nxa umuntu engathathwa ngamanzi engaphuma ezibambile kuthi ukuthi ebethethwe injuzu. So asisakwazi ukuthi panonetsa, asi vanoita nezvenjuzu vanokwanisa kukutaura. Ndinotondera tichiita nhau yekwarusape vaitotaura kuti mwana atorwa nenjuzu inonzi Marian. Saka vanenge vachitoziva kuti madziva aya akamira akadai zvokuti pakawanikwa munhu anoziva zvechivanhu anokwanisa kutotaura kuti kana iri njuzu inonzi ani, murume here kana kuti mukadzi. Asi munoziva shumba ka mina time indaba leyi nxa ngiyilalelisisa kahlani ngibona ngani kumbe izakhamuzi zilenkinga zona ngokwazo, because kuthiwe kwafika abantu kwathiwa abantu abasuka endaweni okutshengisela ukuthi bebenanzelelile ukuthi umuntu lo uthethwe injuzu bekumele kulungiswe kusasemasinya mhlawumbe bezaphuma ephila, kodwa izakhamuzi zayala zathi bona angeke lisixotshe endaweni yethu. Chinonetsa ndechekuti vanhu vese vavatoriwe nawo, munhu wega nefoni akutoda kuti awane news ega anzi ndiye abreaka news. Ya khonapho kunzima.
muri yezimbabwe ndicho chirongwa chatakupai chinosuwisa muzuva ranhasi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Siyalikhuthaza ukubana lisubscribe to iDrewmas Media lapho esilinika khona indaba ezigobhozayo, ezintsha, ezithuthumayo, ezintsha ezilobufakazi obupheleleyo. Elami igama nginguThadiwa Khuthama, umandlovu wenu ospecial. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai. Drewmas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Oh,